zvokurarama akadai makabatwa zamu atarisake nokudungidzirei mukabatwa zamu tarisai imamai iwe pedza kunyaya uyu chii chako padhezi alright mabva maita sei pamberi pedare ekisi saka usataura zvazvisida kuona ekisi saka usataura zvazvo ubata wega bata aka usanipedzere nguva waona here papa kwabata zamu uona handina kubvira waita pana kana chandakam alright 9 tarisai foto iyi ipawo doma mafiga ifirst day ringabva rabatwa zamu taada kupinda munyaya vambudisa rurimi first day unobva amfana wakafumuka obva wati nefirst day obva watoti zvese yacha kasi makisana akabata zamu iripo akabatwa zamu hamumbozviziva because mama mumweya boza oda kutosira nguva aitora ndiani maitora sei maitora sevo karurimi akaenda kupi mvana kana isi teknoloji yaibudisa rurimi rwako kaenda kupi orit wakanyeperwa kaenda kupi aiwa rurindikawo saka iwe utaura kuti teknoloji dzakazviwa rurimi rwakaburisa panze chii chakaitika mabva kupi ayo chinyarareo